wangu ndakabatwa ndiri mumba mevaridzi ndikati kugaswa pasi gara pasi bvisa bhutsu apa dzadza kuma 11 p.m. ikoko achita kuti Michelle uya kuno gara pasi Michelle uya kuno wangu Michelle wakatoitawo kuburuka achimhanya achishamisika kuti komudhara ari kupopoti achisvika achinonditi maziso akatoshamisika kuti ko idzi dzichiri panapa what's going on oiza mudhara achati mishi ndiani I think iye nekutya nekupanika kabati andimziye wangu ndakanzwa hana kuroera pamusoro pehana kuti kupera strong kuti andimziye wangu unoziva at this time ndakabva nditanga kuona kuti right ndiri mumba musina anondiziva so it was now official kuti ndiri mbavha changa chasara kurohwa ndainyatsoona headline yakati kunyorwa kunzi one rasta was beaten to death after being found trying to steal around 11 p.m. last night. Wangu ndakabva ndanoti toita yedu yekugeto gunda mwenda mandinzwa kurema mukwashamboko wangu ndichibuda nepadhopa panga pabuda nabomza vachenda unotora mafemo ndakaita from now until remember kuti ndakasimuka sei barara ndakarova nchibuda ipapo nchiti vhu nchinobuda nchienda kumota brother yacho akatondoona but akanyepedzera kuti sei kuramba ichistika nabomzi because inondiziya kazasingaitika kuti chindimhanyisa indiro kudai vananopinda mota wangu ndinosimudza mota ndichienda. And at this point, I thought to myself, I've seen it all. Ndini uyu ndanopinda muna Samora ani mamwe marodzi aya ngakavharwa so ndingakwanise kuenda kuti ndozobudikira kurotondro so ndakandaenda na Samora kunodai dhuma nevakomana polisi maswera sei ndanomiswa paroad block paipa pashowground ndasvika pashowground ndandomiswa nzi maswera sei nchibati maswera sei komedem maswera sei ndabo ndokumbira kuona license yenyu. To myself I was like everything is okay kupana chandatadza and pana chandatadza ndatoburitsa license kundagoziye kuti avapiwe license chinovatabidza license anchivati alright masungwawo nekufamba after curfew wangu ndakandati maiwe yange yangu explain manje kutsanangura chichi kuitika ndikufamba sei nekuda kwecurfew onzonzo muri kubva kupi mune mapepa here kuti munobvumidzwa kufamba after curfew kuma 11 towards taza to 12 munobvumidzwa kufamba nguva dzinodzi tangogayana tanga kuti mama wangu wanga varwara saka ndanga nchida kuenda unoona mama wangu saka izvozvo ndikutomhanya ndanchikumbira ofisa kupiko momzi yangu yanga yakatorara kumba momzi yangu yanga yakatorara ndakutonzi apaka yenyu famba yenyu ndi assist vamwe paka yenyu ndine license yenyu paka yepamberi apo wangu